Sajanga Musendo. Ndini Angu. Chakamira anonzi Kwarara Farai anakuya kudai. Nyaya ya Musendo. Nyaya ndeyekuti tezvaranda pfuma yawo move natumbuzi natume US $1,000. Yanembo angosvika nemari yedare. Zvaitwa. Taura tinzwe kuti zvakafamba sei nemukwambo. Mwana wacho ndiye mudzimai wangu. Ko mwana wacho aripo? Mwana wacho hapo basi. Okay. Taura ini. Pamusoro ichangamire. Zvakaitika ngezvekudai. Inini ndine mwana wangu dangwe rangu. Anonzani? Anonzi Loveness Sajanga. All right. Saka mwana uyu akazotorwawo neanonzi Farai Kwarara akanga ari grade 7. Zvadaro wakabva waenda ndokubva wagara. Anonyanga ari grade 7. Akanga ari grade 7. Goreri kana ndisingarasiki inofanira kunge iri 2005. Ndichanyatsoziva hangu zvakanaka. mangani makore mangani baba ipapapo anofanira akanga aine 15 and a half. 15. Ehe. Mungadai makamusungisa ka. Zvadaro takambotora danho iroro. Saka isusuwo panguva iyoyo sevanhu vangu vachiri vaduku zvishoma papfungwa. Mapurisa patakaendesa kumapurisa Headlands Police vakazotiti mwana uyu nekuti akanga atogara mwedzi wabva kutorana tisina kumuona nekuti nyaya yacho yakanga yatobva ripoti kubva kuchikoro. Saka chikoro chakanga chatosungisa inini ndakanga ndisipo pamba ndobva ndazouya ndobva ndaenda zveshuwa kupolisi. Saka polisi yakazonditi mwana wenyu anogona kunge atozvitakura. Saka zvadii kuti muchinowirirana kumba hausi mutemo, asi zvakunetsa kuti wanawa kana wadai so anogona kunge atozvitakura. Nekudaro takabva tazongotorawo pfungwa idzodzo dzatakapuhwa kumapurisa ndokubva tachidzoka kumba ndokubva tataurirana iye nekuti akanga ati anoda mudzimai wake plus mwana wedu isusu sezvo akanga achiri mudukuwo nepfungwa dzake akanga ari kuti mukomana wangu ndinomuda nekuti akati ndinaomboita misikanzwa nekuti uyu hasi murume wemunhu asi murume mukuru achitoriwo mwana mudiki. Saka ndinodini ndinomuda. Ndobva zvanzi zvakanaka ngawagare. Tagara kudaro akabva aita mimba yake yekutanga. Aita mimba yake yekutanga. Mimba iyi yakabva yasvika pakurwadza tisina kana tsvakirai kuno. Yarwadza kudaro akachizotsvaga nzira yekuti otaura nesu sei. Ndokubva atuma munhu ne$10 yake aiti tsvakirai kuno. Ndokubva tapuwa $10 tsvakirai kuno. Ndokubva tati zvakanaka tazvinzwa kuti mwana wedu ari kwani ari ikoko. Right, wakangotaura sanhasi mangwana acho ndokubva watuma munhu kuti mudzimai wangu ari kurwara paitodiwawo zvinobatsiridza kuti atakurwe kuenda kuchipatara. Wachitondikwereta mari. Ndokubva ndachiwapa inini mari inoita $20 kuti mwana wangu aende kuchipatara. Ndokubva umeendesa kuchipatara unwe mission. Right, waenda kunwe mission ndobva zvanzi no mimba yangu rwadza kuda kupindura kwenyoka. Ndokubva wadzoka udaro ndobva achinzi ngachinogarire maternity nguva yakanga yakwana. Ndokubva achienda kogarira maternity ari kuMarondera Hospital. Ndobva agara ariko kuMarondera ikoko kwakange kuna baba wangu namai wangu nekuti baba wangu akanga ari mupurisa panguva iyoyo. Saka vaishandira kuMarondera.
ndokubva wachinogara. Isu takati zvakareruka kuti kana mwana achigara kwambuya wake hazvizonyanyi kutiremera maningi, ndokwakanogara zvemasvondo 2 ndokubva azobatsirwa ari kuMarondera hospital. Saka abatsirwa kudaro takangoitawo raki diki rekuti isusu tunoita zvekurima takange tiri kutengesawo fodya yedu tiri kuHarare, zvaisanganisira inini ndakange ndino adzimai wangu tiri kuHarare kwaboka tichitengesa fodya. Iye murume wacho baba wake namai vakanga vari kuHarare tange tiri tese ikoko achitengesawo yavo. Saka mwana uyu abatsirwa, takabva tafonerwa, isusu takafonerwa nambuya wacho mai wangu, mwana wenyu abatsirwa. Ndobva tati makorokoto mai, sezvo ndowaigara nemwana, nzaa zvakanaka, unzi muchaita sei? Tikati tiri kupfuura neikoko kana takubva kuno kuHarare toona toona mwana. Bvatanzi zvakanaka. Ndobva tanzi asi pari kudiwa $60 yekuchipatara. Ati zvakanaka. Iwo ndokubva wafonerwawo futi nemwana wawo kuti ndo zvaitika muroora wenyu kuno abatsirwa. Ndokubva waita makorokoto. Ndokubva tachitaurirana sezvo tiri pamwe chete. Muri kudii? Kunzi isusu tiri kuenda kumba. Ndobva tati isusu tiri kudzikira bani paMarondera. Takauya tese zveshuwa, iwo akadarikira kuenda kumba. Ndobva ndaburuka newadzimai wangu paMarondera. Ndobva taenda kunoona mwana, ndobva tamuona akange ubva tanzi kuri kudiwa $60 kuchipatara. Ndobva tabvisa $60 yedu yekuchipatara. Ndokubva tapuwa mwana wedu. Zvadaro ndakabva ndachizotaura nababa wangu kuti isusu tiri kupfuurira tichienda kumba sezvo mwana tamuona nguva yenge ichipo, hatina kurara ikoko. Ndobva zvanzi zvakanaka. Saka todii? Baba wangu sezvo waishandira ikoko, wakanga wari mukuru wepabasa, wanga wari motikari yawaishandisa yekubasa. Ndokubva zvanzi regai ndichikuperekedzai, asi handikwanisi manje kuchishandisa mafuta ekubasa. Zviri nani mutenge mafuta. Ndokubva tawapa $20 kuti chitengai mafuta. Zvechokwadi ndokubva watiperekedza kusvika kumba. Right, tasvika kumba zvaitaura kuti tange tine mwana wangu nemucheche wake nemurume wake wakange watori vese. Ndobva tasvika kumba kwakange kwadoka. Ndokubva tachiti regai tidini, regai tirare pamba. Iye murume wacho akabva angopfuurira kumba kwawo, taigara muvillage mumwe chete. Ndokubva angopfuurira kuenda kumba kwawo. Isusu ndokubva tachiti nemwana wedu. Ubva tasvikawo pamba tikati tinozowapa mangwana mwana wawo. Tatosvika kumba, iye akasvika achinotaurawo kuti tauya, asi uyu watodini, waenda naye kumba kwawo, wati iwo wanozomuunza mangwana. Mai wacho akabva watotanga kutopopota ipapo kuti wanotorara naye kumba kwawo ikoko, kowadini kutipa mwana wedu nhasi? Wari kutoti mwana wawo ini ndaita zvese. Zvakabva zvandirwadza. Mangwana acho zvechu hatina chinhu chatakataura. Ndokubva tati ndobva ndataura navadzimai vangu kuti aendesai mwana wewaridzi. Ndokubva waendesa. Ndokubva tanyarara zvakadaro, bva tagara. Hatina chimwe chinhu chatakazowana kubva kumukuwasha. Ininiwo ndokubva ndachizoona iwo kana mungotendawo kwa mbuya wakachengeta mwana wachigara naye ari kuchipatara havana kutenda. Ndokubva ndazobvisa $40 yangu nevadzimai vangu vakati tichitenge grocery, tinotenda mai wakatichengetera mwana. Ndokubva tanowatenda. Zvanzi zvakanaka. Ndokubva tagara kudaro zvechu. Takagara iwo wachingowirirana kusvikira waita zveimwe mimba. Ndokubva waita umwe mwana, wana wavaviri. Right, mwana wechipiri ndo pawakabva wazotanga kunetsana ipapo. Wane mwana wechipiri. Wanetsana wangu mwana akabva afunga zvekuda kuuya kumba. Ndokubva tamboramba. Takatora nguva tichimurambira kusvikira vanhu vakazoti aiwa, mukange muchidaro mwana ari kunetseka zvakadai, hazviite nekuti mune mukomesera mwana. Neimwe nzira imimi ndimi munorasikirwa. Mwana achazotora pfungwa yakaipa kuda obva azviuraya. Saka ndimi munenge marasikirwa. Kuzosvikira ndakazoti zvakanaka, regai tigamuchire mwana. Kusvikira tagamuchira mwana wedu. Ndokubva tagara naye. Auya newana wake iwawo vaviri. Muduku wacho anga naye kumusana akanga achitorwara. Kusvikira akauya naye achirwara kudaro, takafamba naye kusvikira aita zvakanaka. Ndokubva tagara. Isusu hatina zvimwe zvatakatsvaga nekuti takati uyo haana kuroora, hatimuzive. Saka mwana wedu umwe musi akangoitawo zvechipfambi, regai tigare nemhuri yedu. Ndokubva tagara nawo zvakadaro. Saka mwana wake wekutanga grade 4
kanga munhu kati kurei, wanawo wese wakomana. Saka akanga akukwanisawo kuita zvekufudza mombe zvekuti tiinaye kudaro, sezvo ndini ndaigara naye tonditose kuri ndabata gejo, akanga akutokwanisawo zvekutobata kagejo. Saka nofunga iye akabva aona kuti ndarasikirwa, avo vanogona kuzoseenzerwa, ndokubva achitanga kurunzira mwana uya. Amurunzira kudaro, mwana uya akabva azoti ari kujana, aenda nemombe kujana, anofudzira ikoko wa 25 village kwawo ikoko. Ndokubva akanga ane shamwari yake akaenda nayo kofudza mombe ikoko, wari wairi nemombe dzawo. Saka babawa nekurwadziwa nofunga wakafunga kuti zvakanaka kuti ndione matorero emwana, ndokubva wasungirira mombe dzangu kumba kwake ikoko. Ini ndakange ndisipo, ndakange ndiri kuno kwaRusape. Wakabva wasungirira mombe kusvikira wakabva watorara nemombe ikoko pamba memuri muzhizha, watorara nemombe. Warara nemombe, ndakabva ndafonerwa inini navadzimai vangu kuti mwana haana kuuya. Ndobva ndatsvaga ari kupi. Ndokubva ndafonera baba wacho, pfungwa iyoyo yakauya, ndakabva ndamufonera kuti ko mambono tatenda here mwana kusaidi kwenyu ikoko, nekuti ari kunzi haana kuuya kumba nemombe. Ipapo akandipindura zveshuwa, vanditi baba mwana ari kuno nemombe. Iye haana danga, mombe dzakatosungirwa. Zvadii kunzi karwizi, pane karwizi kenyu kakazara. Ndati hazviite kuti muyambuke nechine mombe ipapo. Ndati zvakanaka. Ndobva ndasvikawo kumba, ndakasvika usiku, ndokubva tarara. Mangwana acho kuma 11 mwana wasati wauya. Uyu mwana wakanga aenda naye shamwari yake, vabereki vacho vakutonetsawo inini. Ndikati ngatiteerei wana, ndokubva tawateera, ndokubva tazosangana nawo hedu akuuya nemombe. Saka inini semunhu akanga akuzotanga kubvunzwawo mwana ndichidini, makazviitire chii zvinoti ndakandotarisa rwizi rwainzi rwakazara, rwakange zvichitorina kana mvura. Makazviitire chii? Haana kugona kutaura zvakanaka. Saka iye nekutya akabva atiza, nofunga ndo zvawakanga wataura, nobva atiza kubva adzoka kuna baba wake. Ndokubva tateera inini nevadzimai vangu, ndobva tasvika tiri kuteera mwana wedu. Ndobva tamuona aripo zveshuwa. Ndasvika ndakati tateera mwana, anga ari mukicheni. Ndokubva ndamubata mwana uyo, ndamubata kudaro, ndakabva ndamuti ngatiende kumba. Akabva aramba kudaro, ndakabva ndamurova shambu dzinenge 3 ipapo. Ndamurova kudaro, baba wacho akabva auya, ndokubva wandibata. Kubva watotanga kutotiti utotanga kukanganisa mwana wangu panapa. Ndori bhanditi iyoyo akanga anidemo, akanisikidza ndidemo katatu. Ndokubva andizvuwa zvokutosvika pahembe ndakatopfeka sheti yakabva yatobvaruka, vamwe panext door vakatosvikawo. Isusu bva taona kuti zvinenge zvakutonetsa izvi. Ndobva tati regai tidini, regai tisiye. Ndokubva tasiya mwana, ndobva tagara hedu kumba, tamusiya kudaro. Saka kubva ari grade 4 yezvinezvi grade 7. Saka isusu takabva tachizofunga manje, saka uyu inzira yekutora nayo mwana. Saka uyu umwe wacho uyu futi uyu tiri kuendesa kuchikoro. Saka akaona futi kuti akukwanisa kushanda, anotora futi matorero api iyayo. Ko zvadii isusu kuti tichidini, tinoendesawo nyaya yedu kudaro, tikwanise kupuwawo twedu, sezvo ataura chokwadi kuti ndiye muridzi wechi. Taona bhuri isusu rakaberekesa mwana wedu, saka tinoda twedu tomupa mhuri yake. Ndo zvakaita kuti ndizokwire dare changamire. Saka munoda chimo, hamangotaura kuti munoda uri panei. Inini pfungwa dzangu ndakange ndati, sezvo akatora mwana wangu uyu achiri mudiki, apa ane wana wairi, ndikakwanisa kuwanawo mombe 3, mbudziwo 3, 1000 US pamusoro. Ndobva ndazoisawo makosti angu ekufamba kwandakaita nezvese zvandaiita izvi, nekuti ndakaona ndatorasa mari dzinenge dzakatoti wandei. Apa inini ndichiti ndiri kushanda, mwana wangu ndiri kuzodii, iye atori nemuridzi. Zvese izvi ndaizviita ndichifunga kuti umwe musi haana. Saka ndaifungidza kuti ndinogona kuisawo makosti angu pamusoro peizvozvo. Mumashure medare makosti angu ndaifunga kuti anogona kusvika, ndakaaweka ndakaona sekuti anogona kusvika pa $500 pamusoro pezvinhu zvandanga ndiri kuda. Ndo zvandanga ndinazvo changamire. Wadare. Saka makosti enyu $500 kusanganisira $60, $20. Zvese nekufamba kwandiri kuita kudari.
ko 1000 inenge yakamirire 1000 ndiye ndakaisa padamage. Mombe ndiye ndakadziti inini dzinofana kuzomirirawo pawana wake sepfumawo yangu. Mbudzi ndodziisawo kuna mai. Ndokusaka ndakaisa mombe 3 ndokuti ndakatsvaga mombe yamai ipapo nembudzi dzandakanga ndazoisa kwa mai. Ndo masenzero andakanga ndazviita Changamire. Mambo ya pamombe 3 nembudzi 3 ndo zvedare ndo zvetsika dzedu tiri ipapo patsika macost ndo awanga wanero pamari 1000 hatigoni kuzoaisa nekutoti tinokwanisa kutoti mombe 3 idzi nembudzi 3 zvaita akanga madamage idzo zvema1000 tinomboaisa pasaiti vanozouya mozoripirana. Kutaura kwaita baba handina kuona pavasiyana nekuti dare takambogara pasi nemukwambo wavo. Haana chaakaramba pane zvataurwa nababa. Dambudziko randiri kuona nderekuti mukwambo akataura kuti tezvaramba kanyorwa munditaura. Saka dare kana richitunga sematauriro maonero atakaita kuti tiunze kuno, takaona kuti mukwasha inhavatava anoda kuramba achingodhonzera tezvara kure. Saka tokumbirawo dare kuti raipa judgment zvoitwa nekukasika. Tatenda. Ane mombe here mukwasha? Ane mombe. ane 1 Iye pache zvake ane mombe imwe chete asi wabereki ndo vane 2. Dzakatokwana ndidzo chaidzo ungari kugara navo kwacho ari kugara nababa here. Izvo zvari kugara ega asi kugara nababa ari kugarawo pamba pake ane wake wokumusha. Nyati. Okay. Nyati. Taure. Pamusoro weChangamire nyaya iri kubva kupera idzo idi mukwashani bhadhara mombe 3 ziri kureva chiro maungwe ino haidi vafambi vari nenyika muno. Ndisi vaungwe vacho neni vari kugara mudenga kwamakoni. Saka zvataurwa izvo zvakakwanirana nemwana wavo kupinda dzakupera iya yaendawo yakanaka. Changamire ngabvise ng'ombe ngani 3 imwe ndeyedhemezi 2 dzekuroora zvakaita zvaita 3 pawaitezvana nokuzvinzwa Ndokozvinzwa. ndo zvatikusadza muno mamakoni hatidi kuda pamahure sezvo nyaya yapera hatidi kuda pafambi dzewana wedu. Mukaita pambi tinowana kupiko mari yacho yewana wedu. Hapana. Saka vari kusadza mari yakadaro mambo makoni.
Alright, saka tazwa iyo kuti obhadhara mombe nhatu dzataurwa idzo, asi hapana mari ba. Makosi enyu mati imari ndati nini $500. titaure kuti breakdown yacho munoisa sei. Taurai nemuromo. Pandine manyorero ndakaita sai ndandaura kutsvaga ngoti ndodini sematauriro andandichiita. Right, ndakatora makosi angu aya pakudai. Ndakatanga kufamba ndichitangira pandakabvira kuchipatara. Aiwa, iyo ikodzero yenyu muzukuru wenyu. Kana muri kuda maintenance, iye mwanasikana wenyu anoenda ku maintenance. Handiti ngatitori bamuno makosi ekurapisa mwana, kutengera kuendesa kuchikoro. Handina kuisa chikoro changamire. Ndozvatuti makosi ekuchengeta muzukuru wenyu. Handiti muzukuru wenyu kauno ndizvozvo. Tinotora makosi edare chete. Makabvisa mari masamoni. Right, masamoni ndakabvisa $60 musi wekutanga. Ndokubva ndabvisa $20 edare nhasi, kubva yaita $70. $80. Kufamba mauya sei baba? Kufamba ndakati inini kufamba takafamba kairi. Zvokuti pekutanga ndakafamba ndichizouya kunoku musi wekutanga ndakauya ndina ishe neumba nekuti nyaya takaita kudare kwatakaita takabvisa $10 rekumusha. Ndokubva tazoenda kwashe, ndokubva tachinokumbira muromo kwashe nekuti wakati zvakanaka kuti tichiendese kupi, ichibva angoenda kudare tisina kuzoigara zvekwashe. Saka takakumbira muromo kwashe ndokubva tabvisa $10, kubva tazoshandisa $20 kuuya kunoku inini nashe tichinomhangara dare, ndokubva yaita $30. Ya 40. Ndizvo 80 yachi 120. Right. Saka zvadaro nhasi mafamba maita. Nhasi ndafamba namai. Kuuya kunoku nekudzoka tinoshandisa $20. Zvichitaura kuti nechikafu kubva kupi kunoita $20? Tinouya nekumacheke. Tichibva kubatanai kwedu tinouya nekumacheke. Saka tinoshandisa $2 kubva kumba kusvika mumacheke. Toshandisa $3 kubva mumacheke kusvika muno marusape munhu umwe chete. Saka tiri wairi kuuya nekudzoka tinoshandisa $20. Zvinotaura kuti tinozodawo kudya. Saka i140 moisa makosi 140. Kudya magara muchidya kana munofamba nembowa kana zvichinetsa. 140. Munofa nenzara. Saka right, 140 emakosi. Une mombe nhatu dzataurwa, 1 yababa, 1 yamai, chikoro nembudzi nhatu masungiro. Inoita $40. $100 plus 40. To make it 180. So anozobvisa $40 kuti default then. Saka makosi nyamba svika pa180. Because achada kuzotaura zvatatonga muno kuti aziziwe. Saka munoti hanzi 40 dare yakati mobvisa 40 kuti munhu aendese bepa renyu. Zvakanaka. Right.
Next. Maisha yenyu mbele msimu